Guys, ngatimbotaura nyaya yaRuth Hwara. Pane GoFund yakaitiwa mari ichibva withdrawa. Now Ruth Hwara kuri kunzi hana kuenda kunoitwa kidney transplant and mari haisisipo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. King Solomon, Yaya na Joey nyika dzino vakaedza by all means kuti mari isvike kumba ndokupusha zvakare GoFund iyi handitika guys, but mari haina kusvika kuna Ruth, or actually yakasvika kuhama dzaRuth, but Ruth haana kuwana treatment yanga iri desired. There was a time when the whole of Zimbabwe was asking what happened kuna Ruth, aenda here kuIndia kukanzi moyo wake hausi kuita zvakanaka, she's not feeling well, vachiri kuita dialysis, this and that and that and that. There was a story that came up and pakaitwa GoFund zvaita sekunge madoctors atoita everything in their power and they were only waiting for her to go to India, sekunge zvinhu zvanga zvatorongeka asi pasina mari. But then when the money came out, papa kubuda mastori. So vanhu vabvunza vakati ko mari iri kupi? Pane vamwe vari kuti mari yakadyiwa nasekuru Nigel vavhura castle, imwe ikanzi yakatogwa naFelix, kuna EcoCash dealer futi. Nyaya yacho yawanda, maactor nemaplayer, nyaya yacho haichamake sense zvachose. Saka vanhu vari kuda kungoziva a simple thing, mari iri kupi? Pazoenda Yaya kundobvunza mama kuti nai mama, mari yaRuth yakafamba sei? Mai vati ivo havana chavanoziva, ivo vari kungorwarirwa. Vanoziva kuti mari imwe ina Felix, imwe iri kuuya hudimbu ichibva kumusikana anogara kuLondon. Panyaya yese Joey ndiye anogara kuLondon, of which vakuda kuzorera Joey, but Joey is trying by all means. Akavhura GoFund, akaita matransfers, akaburitsa neproof yemamwe matransfers angaita. So guys, mari iri kupi? Joey yati Ravi, Ruth's friend, knows where and who moved the money. She sent us that and we asked why move the money. Imi muine 37,000 US plus in cash, inbox and mukuru. Sorry payelo apo was me fighting with Ruth's family kuseri. We demanded answers which we did not get from this family. Check out when we asked why they moved money and why Ruth's mother could not donate. So pane machats aiswa panapa. Machats aya ndea Joey achibvunza kuti ko zvakafamba sei. So mugroup mumanzi, hi guys, for today we need all updates. Mari that you guys got dzamashandisa so far up to date. Also, can we know when mom was tested? Vakanza zviite, because India, we talked to doctors there. They are saying as it stands, mom is the best donor, because nowadays vari kuramba external donors. It's a long process. Pachada kuti all those people were tested, obviously from the money that you guys have, who will foot all bills of them coming ikoko from wherever kwavari, which will be much expensive. Personally, I'm not seeing progress zvangu so far. Since money payakakwana, you all went to Z kochi chiri kuitika. Okay, vamwe vakati money is another issue. Obviously, we will talk about it because it's for transplant. If the transplant is no longer happening, we sit down as a whole family and discuss kuti moite ine mari yacho. Then you go ahead. We just want Zimbabwe to know because they are waiting. Nekuti ndivo vakadini vakatumira mari. So it was supposed to be transferred straight UK to the hospital, considering kuti imamuna imwe mari ikoko maigona kuzongoshandisa imwe mari. Then pane mari iri kunzi yakasara muaccount yeshamwari yaRuth. Vamwe vefamily vari kutoti guys, are we really fighting about money? And vari kuti dei musina kuvhara GoFund. So avana Joy vari kuti GoFund yaifanira kuvharwa because tinenge takangoisa kuti we need to raise this amount. So if that amount is done, then we close ka GoFund. Vamwe vachita iwa dei musina kuivhara, takaramba tichiita mari. So now Zimbabwe does not know kuti tozvifambisa sei, chii chiri kuitika panyaya iyi. Ravi wacho ari kunza nemwe mari yaakasara anayo. Ravi akagona kucommunicate nemasocialites, yes, but the money was not meant for her. Mari paakangoiwana deni akapusha kuti zvinhu zvaJoey zvaRuth
zvifambe zvakanaka. Guys, vanhu vakawanda, mas netizens ese, people who donated are very disappointed and vavharisira mukana vamwe vanhu. Paindwa kuchipatara nayaya kwanzi Ruth akarara. Mama vanzi imotaura nandotaura nemusikana ari kuUK, havana kana clue yekuti mari iri kufamba sei. How do you do that when if a child who's suffering ari kurwara akarara apa? Waupiwa chance, waudzwa neZimbabwe yese kuti kune mari yakadai iri kureizwa. Mama vobvunzwa, handizivi kuti imari nani, handizivi ina Felix, ina Ningi, ini ndiri kungorwarirwawo chete. But people are trying to help you. And you can't even say kuti mari handisandaiona vedu matitodini. You don't even give feedback, nothing. You're just quiet as a parent. Saka iko zvino people do not know what to think. Mwewo vari kuti guys mari yakaoma, broken. Next time lawyers should handle these donations. Zviri nani kuita kuzochaja 1.4 asi mari yasvika in the right hands. Joyata, I'm also heartbroken. My sister had to put this out there. There is more and more mafights aitika muma family. Vamwe vari kuti isusu seZimbabwe hati pushei nyaya iyi, since tirisu takabvisa mari toda kuziva kana pane munhu atenga kasewo bheta mota dzacho dzitengeswe, Ruth arapiswe. Chinorwadza ndechekuti Ruth akarara, haasi kuziva kuti obata papi. Family yake ichiita zvekubvutirana mari inofanira that is meant for her health. She does not even have control over that. Better tipinzire mapurisa. My question to you, Joey, is why they transferred mari iwo moyo wacho usati waserera. And if the mother was the only one to donate, why she didn't come on board for the test preparing for transplant? I think family yese atori matsotsi zvekuti kuIndia vaitonyepa. Family ine madrama, vachatadzisa vamwe kubatsirwa next time. People really went all out and gave the little they have. Now it's story after story. Vanhu vakaipa chaizvo. I knew it from the moment they changed their statement kuti hanzi kidney donor hapana. And how can you make people donate mchiti mari iri kudwa fast mwana aende kutransplant? Yakwana mari makungoita zinyekenyeke, chiko chakadaro. Chinonetsa panyaya iyi, Ruth may not be happy nezviri kuitwa nemari, but she is vulnerable. I'm sure akutotyawo kuti ndikataurisa and upset my family, they may abandon me. Pamwe zviri kutomustressa or how the family is taking advantage of a situation, but ari patight position. Just put yourself in his shoes. I don't think nekurwara kwake angasarudza kutyorera mari instead of getting treated. Akutoda help. Maybe dai mapurisa akwanisa kuwana mari iyi from these relatives, yoendeswa kuhospital arapwe as zvanga zviri paplan. Even mai vacho pane pamwe vari kutotyisidzirwa nehama. Guys, ini ndo zvandatoona kuti pastatement ravo rese hazvisi kumbonzwisisika zvachose. So kune vasingazivi, madonations aya aiitwa via EcoCash akaenda through nhamba dzasekuru Nigel Makono. When Makono's account yanga yareacha limit, akaburitsa cash out 6,000 and akaenda EcoCash dealer in Harare for the transaction on April 3. Asika kona Tendai Chibwezi Econet shop, which is located highway, achida kubvisa 6,000. Ndobva audzwa naChibwe that money was readily available. Ndobva transfer 6,000 in batches of 500. Makono apedza kutransfer 6,000 into Chibwe's account. He was given 500 cash. Chibwe promised that the balance of the money 550 would be available after 30 minutes. However, Makono arikuti iye he would collect it at the end of the day as he wanted to go with Wara kunoona doctor. Then Makono achibva awedzera matransfer ndobva yasvika 13,000. Chibwe ndokuburitsa 1.1 ndobva atanga kusangonzwisisika achitsika-tsika. Iko zvino nyaya haichanzwisisiki kuti iri kufamba sei. Chibwe ndobva asungwa asi akabuda $100 bail. So nyaya iyi Chibwe uyu nasekuru pakaitwa matransfer. But how do you transfer uchiramba uchingoedha mari, uchiedha mari wanzi uchapuwa ma500 ichazouya yakwana usati wapuwa balance yako 6,000 yawaisa, woramba uchiedha kuti svike 13,000. There is more to this story. And the bail yacho ndeye mari ndeye $100. Madhiri aya guys kuti vanhu vanyarare. Chii chakadaro guys? Chii chakadaro? Hai.
vanachangamirewo vari kupopota. Takabvunza vanhu kuti mari yaRuth iri kufamba sei, mukapera kundiundura pano. Tigarirai pasi, hamuna kana zigi ramakabvisa, nhasi zviripi. Tete Mildredwo vari kuti mari inodyiwa nemasyndicates, tinozouya iblame tete munhu haasungwe asi murwere anosafa. So guys, ndo nyaya iripo so far panyaya yemari yese yamakabvisa iya paGoFund. Yangova story after story, Econet dealer this and that, but after all this sekuru vazoonekwa vane dealership remota. Do leave your comments on what you think kuti mari yakaendepi guys.